Hello Zimbabwe, hello. Makadi henyu. Nevese vasiri even vasiri muZimbabwe, vari kumhirize makungwa, not kazuwai. Zita rangu ndinonzi Madzibaba weMafaro, and I'm a Zim dancer and reggae musician. So here tiri kunonzi kwa Govans or Twin Lakes, and we are doing Ndipe Mari Yangu season 1 episode 1. Sanya iripo ndekuti, as you see this field rataita iri, it's a piecework. Kana tichaura pachishona ndo atinoti tinomati maricho, ndo maricho iwo atineti tichiita kuno. So munda wese wamuri kuona wakakura kudai, so uyu unoita iwo $20 kusakura yatinoti manual whole cultivation, kana kuti kusakura nebadza nemaoko randakabata iri. Saka paipai patinenge tashanda mabasa akaita seiwaya teizama kuti defende kwatinogara, kumhuri dzirarame, tichengetewo vana. But washanda seizvizvi vanhu vakaita sana madedido vai manje ndoponotiwo washanda munda wakaita seuyu unoita $20. It's now the second day tichisakura munda uyu. This is our second day, which means tiri 2 na mukoma wangu wandinawo taishandira $5 a day. Then tazoisa mumwe muhomba imbambaira kumasaidi uku $1, which makes $5.50 a day. So pa 2 days munhu nemunhu ari kuenda kumba aine $11. Then wadaro you invest that money into music. Kwatinoimba isusu kwatinochiti ndo maprofession edu. Woronga show, woita maposters, woita everything to market the show. Then munhu anongo waisa wamtrust amawirirana pa show yoyo kuti auye kuzoperforma, obvaregedza kuya kuzoperforma. Malosses awanenge waita, mari awanenge wabudisa for maposters, PA system, kuhaya venue nekumubhadhara iye munhu wacho rokumisira fee, obvaregedza kuya. Azvikwanise kurikavhika zvinhu izvozvo, especially muna January muno, minenge iri January disease nema back to school. Unenge watoisa mari yese ipapo uchiinvesta uchiti mumwe wangu timbotora mari tirikavhi, bari munhu obvaregedza kuya kushow. So ndo issue yandinayo namadedido, and I'm not wishing him any bad luck or zvinhu zvakaipa paari. Ndototi kuna Mwari dai vamukomborerawo, God bless madedido, akwanise kuzvishandirawo. Like zvatiri kuita izvi kutoona kuti this time hatina mabookings, so kuti tiwane mari panoda kutoitwa mapieceworks, maricho iwo atinenge tichiita nditi. So ana madedido, there are few of the luckiest vari kwanisa kutowana mabookings by this time. So iwaona booking ndipo unobva watanga kuita zvinhu zvakaita sezvizvi zvekuti hauchaiye kushow kwacho, wakukanganisa basa. Zvinotanisha mabrains, even repetition yatinenge takagadzira kuti tinoronga mashows. Tikazoronga imwe show next time zvinongonza ana Madzibaba weMafaro vanonyepa kuti avaite zvinhu nemazvo. So next time please madedido chingoitawo zvinhu chaizvo. Nawo kwa Govans kwandiri kunoku ndo kuno